Saka ndakabva ndafunga mai vaya vanositaura mumisangano yemadzimai. Ndichibva ndatizira ikoko. Vakatonditi wagona wakasikidza kuuya usati wakanganiswa. Monday tinoripota. Saka tiri pakati pekuenda ndopatakaona mota yemapurisa. Tichibva tamhanyira pakati pemugwagwa. Tichibva tatanga kuimisa ndopayakabva yamira. Saka imi makabva watotorwa nemota yemapurisa iyo? Ndo yakabva yatitora. Vachibva vandibvunza zvese zvanga zvaitika. Ndikavaudza ivo vachinyora pasi. Madzibaba office. Kuno kupolisi unongoti constable. Yes. Indunzi constable Mukumbate. Ndimi amai mwana wacho. Office. Madam. Yes. Amai vatatakamira vakauya nenyaya mwana waibawe. Amai saka tingachienda zvedu kumba kwenyu tinoona murume wenyu nai. Aiwa tinotenda maite. Vanozo sororere bikwa mai. Unoenda uchipika. Mama, uyu arikutsvage pano. Dati uyu arikutsvage. Mukundibvunza kuti ane hamusi kuziva ndikutaura. Iwe wakatizirei murume? Baba, asati ndakuda zvekuroorwa iwe. Nai madzibaba kurairochi. Dati wakatizirei murume? Baba, ini ndatombobhilivhe zvechitendero chenyu chekurota-rota zvenhema. Vezera rangu vachiri kutoenda kuchikoro. Iwe kuchikoro kupi kwaunotaura munhu wemusikana? Kuchikoro ndekwani? Aiwa madzibaba. Saka chimuri kunongera. Muruda kurwisa mapurisa here kana muda kuita sei? Pamusha pangu pano handiudzirwe zvekuita. Pamusha pangu pano. Muda kundiudza mutemo pana? Baba, hakuna munhu ari pamusoro pemutemo. Mazvinzwa? Hakuna munhu ari pamusoro pemutemo nyangwe muri mustori kana muhamba kuku kana muyi kana bishop kana mufundisi kana ani. Hakuna ari pamusoro pemutemo. Manje ini mutemo wandinotedza. Ndotedza mutemo wenkrosi. Chete. Unoti chimutemo wenkrosi? Mutemo wenkrosi unotaura kuti kana munhu achinge arotwa kuti anofanira kuenda pamurume wake, ngaaende kumurume wake. Kwedza kodzero dzemwana munodzizivawo here baba? Mwana ane kodzero dzekuti aendewo kuchikoro awane mabasic needs kureva kuti zvona mwana ane kodzero kuwana zvose zvaangada kusanganisira icho chikoro chamakamusisa ichi rekuenda kuclinic achiwana zvose izvozvo nekutamba nevamwe vana vezera rake. Yes. Manje pano pamusha pangu pandiudzirwe zvekuita. Saka munhu haachakwanisa kutonga pamusha pake. Aiwa. Baba, makuya kundiudzira zvekuita. Kuudza ezvokuita baba. Yes. Isu tinozadzisa mutemo wenyu. Iyo chechi yavo iyi inofanirwa kumboongororwa. Kana mukaregedza iyo tsika yenye kungorota-rota muchirodza vana ari pasi ve-18 years. Ngaifarwe chechi iyoyo. Ngaifarwe. Great Egg, Cross River. Verification of Ande ukamba. Tichakusunga ine mhosva mbiri baba. Mhosva yekutanga iterera imbomire zvendimi. Mhosva yekutanga kumhirizhonga mhuri yenyu. Mhosva yechipiri kurodza mwana asati asvika zera rokuti aroorwe. Zvese zvamuchataura izvezvi pari zvino zvichashandiswa seumbowo mudare remhosva. Fambai tiende ukamba. Pindirai mambo. Baba. Pindirai mambo. Baba, hasina nguva. Hakuna mweya wakadai, mweya wachina chaiwo. Vanozo sororere bikwa mai. Vanofa farire bikwa mai. Vanota tambararire bikwa mai. Ndirwere rudo rwa mai vembisana. Hauzoziva kuti svitsa here kana kuti tsiva.